Early Sunday morning. Good morning everybody. Muri yeZimbabwe ndadzoka nema updates manyama. Ukaondoona ndaka kudai so ndinogara ndakatakura majoka. Saka pese pandinouya nenyaya idzidzi ndinenge ndatoita zvekusangana nadzo zvimwe zviya zvekuti ndakatovarairwa semunhu anoda makuhwa, semunhu anoremerwa ne1 gig renyaya asingagoni kusiya nyaya dzichimudarika, so ndobva ndauya panapa ndichimhanya. Nyaya iri kutenderera, nyaya iri kuitika word in the street. Parikunzi Mnangagwa is in the panic mode right now because of this Geza ABCD Geza dzoka taura Geza mbonyararidzwa ambodidi ambonyarara vakambotanga kulonja chiyeche chimenhandi chekuti tikumutsvaga kana pana mwana ngaatudze kwaari chichi vanga vachiita futike chituke chitiri vachida kutry kuda kumunyararidza, but iko zvozvo pese paari kuuya achinoataka anenge ari ma1. And the funny thing ndekunzi nhasi vari kuenda kupick up farm team rake nanamuda nanani team repa Midlands vanenge vachienda vachinodiscussa zvarutaura kuti aiwa it's munhu mutapa's birthday what vachida kunoita zvinhu zvavo zvemutapa what, but we all know kuti there is no such a thing zvokunzi mutapa what zvake zvaanenge achitaura sezvo, because ivo vanzi varoda kudiscuss about this man, how to stop him. Saka panapa nyaya iri kuti kana kunzi aiwa simba ndora ari kuzomupa by ginya, by thunder, by ginya, by fire. So inini pandiri kusangana nyaya iyi muri yeZimbabwe, it's something chekuti zvatondishamisawo kuti ndikusangana nemashoko akadai so achitaura, because normally hadzinyanya kubuda mabudiro aya nyaya, but kune vamwe vanhu vatotoziva kuti kaona iyi totaura iri kubva nekuna nhingi, kune type yemasources atinototrustawo nemamwe atinongoziva kuti masource mupengo. But panapa kunzi there is panic within the camp of Mnangagwa. What started as a normal day ended with great panic after Comrade Geza addressed the nation, giving an ultimatum of very few days for Mnangagwa to hand over power to General Chiwenga. Never underestimate the power of a soldier, especially when he saved you and brought you back into the game of politics when you were down, wasted and out. Mnangagwa has been taking General Chiwenga for granted, with his most trusted lieutenants insulting General Chiwenga, who in all those turbulent moments kept him calm whilst escaping assassination attempts almost daily. Now it's game on, and Geza and the progressive forces mean business, and it's many tekele ufasting from Mnangagwa. The handwriting is now on the wall, and it happened while they were relaxed feasting with the Ganandas. They have now organized an emergency meeting at the headquarters of the 23rd Cabal Precap Farm. This is to strategize how they can urgently dismantle Chiwenga camp, which now is being begged by almost every heavyweight in ZANU-PF, with the latest being Tinoda Machakaire, the Minister of Youth, who is, like what Geza said, seen the light. The streets are now not safe. It's now matter of the life or death, and we will keep our fingers crossed. But the truth of the matter is that General is the new sheriff in town, and now very much in charge. Emerson Mnangagwa will soon live to regret the day he took Chiwenga for granted and planned to replace him with Kudakwashe Tagwirei. Vazvanzi aiwa, saka kana zvakadaroka ndoro vari kubva vataura kuti anzi igore regudo guru. I don't know kuti gudo iri ragadzirira here, gudo racho riri ready here kuchimhanya gudo racho, but all these things zviri kutaurika izvi. And you know chinhu hani chandakanotisa inini ndechekuti ukaona munhu wese anobuda achitaura kuti zvoni iye anosapota Mnangagwa, kuti ari kusapota 2030 year, munhu iye ndo mbavha dzacho idzodzo, ende munhu iye ari kudya, ende munhu iye anenge ari part of zviganandas thing. Because to be very honest with you, I don't think kuti Mnangagwa angaita problem nekuti hand over power kuti inini pangu ndasakura ndazunza. I don't think so. Paakatotanga kutotaura nyaya idzodzo atoti inini hangu panguva yangu ndinotodedede, these guys ndobva vatoweka dhiri vakati kuzosvika kumberi uku tinenge tapedzwa, taparadzwa, tasungwa taita sei, kana pakangochinjanwa masimba chete. Kana wanga wakajaira kuti ukatadza munhu wako unongounaye achikuprotecta every day anokuregerera, it's something else chekuti vamwe vanozouya vakwanisa kuregerera, because vana Chiwenga havatolerate chinhu chinonzi corruption, because yataura kuti ndiyo
ndo chinhu chakonzeresa kuti zvinhu zvidai so right. Ndiri papo ndine nyaya dzimwe dzandiri kuona zvekare dzinova idzo dziri kumhanyirirwa futi nesame people vari kuita kuti varambe vachingoprotecta vachinorwira kuti 2030 ngazvirambe zvakadaro. Handiti pane nyaya yevanhu vakabatwa vachitengesa vachirova madrugs vari muhotel. Kutaura madrugs aya hupfu machena ewaita aya zita racho harikwanisi kutaura panapa tinoona kukandirwa kaflag neplatform dzedu dzinedzi but after that vari kupuhwa beu re150 but ukada kutarisa kunyika kwavo kwavanobva vanhu ivavo kuchina ikoko kukaitwa same thing kana kuti mazimba vakabatwa vachiita zvinhu izvozvo. Vamwe vakarohwa life mujeri, vamwe vakatotongerwa rufu, vamwe vakarohwa ma20 years, zvakangosiyana siyana zvinenge zvichiitika. So imagine kuti vanhu vakaita seivavo vanhu vangani manje wakuzvitarisa nevatema nevarimo kudhara nemazimba vari kubenefita the same zvinhu zvakaita seizvozvo panyaya dzakaita seidzodzo. Wobo ndo zviri kutaura zviva zvanzi asika 2030 yacho inobva yaramba ichirohwa. Inogoramba munhu aramba achiregererwa sei achionekwa achiputa upfu, zvinofamba sei? Ndo nyaya dzatinenge tinoda pakutaura nawo. Iko zvino inditoona imwe inonzi at least 200 Zimbabwean women are on death row in China after they were caught trying to smuggle dangerous drugs, it has emerged. According to the Zimbabwe and Parliament Committee, the women were mainly married to Nigerian nationals who allegedly used them for drug trafficking. The MPs said the Nigerian husband will send the women on purported shopping trips to China and stash drugs in their luggage without the victim's knowledge. However, Chinese immigration officials would easily detect the drugs. Parliament had. Our embassy has told us that less than 10 Zimbabweans, mostly women, were arrested in China for drug trafficking. Women Affairs, Gender and Community Development Parliament Portfolio Committee Chairperson Beatrice Nyampinga said another 1,000 Zimbabwean women were stranded in China after being sent on similar missions. We have about 200 Zimbabweans, and the majority of the 200 women who are on death row in China because they've been used by their so-called Nigerians. Murikuona pane nyaya dzacho manje kuchina havasi kutamba, kungobatwa une rufu havatoseke vanotoona zvitorina neufesha mwari. But kuZimbabwe $150 zvinhu zvakadaro izvozvo zvinozogamuchirika here? Ndopo uri kunzwa type yesame munhu akaita seiye nevamwe vari kutenderera so vari kumatengesa zvekumatengesa zviya zviya. Unofunga kuti vanhu ivo vangaregedza kuti 2030 munhu aramba achikontinya ivo vachibenefita pane zvakadaro? But ngachitarisa impact yazviri kuisa, zviri kuparadza vana vapera, vana vapera, mhuri dzaparara. Ipi mhuri yochatinongedzera ukati wiwa at least asarawo ndiye ari kuraramawo neupo ukati ari kuitawo zvine musoro ani ivo they don't care because vanobva vanyatsona kuti kana pfungwa dzevechidiki dzakangoperera muhupfu imomo mudrugs zvinodhaka tato right hakuna achasumuka achida kuchallenge because vanoziva kuti vanhu vavakakura navo vezera ravo vakavapinza fiye vakavachikidzira kudhara pama-ideas bo vanenge vakatovakurira kare. But generation diki inokuya iyi inenge nezvakawanda zvekuti inenge ichitry kuda kuexperimenta nekuexperience nekutotanga kutotaura kuti zvomuda kuchikidzira zvinhu zvakadhakwa ma-ideas enyu akadhakwa pakadai. So ndo pane nyaya dzacho ipapo amene kuti imi munozvitorawo sei. Saka pari kunzi anytime is tea time. Iko zvinezvi zvanzi anytime anogonongwerekana ato because ivo kanzi zuva vakatanga zvakanaka ndobva vazodokerwa vatopanika. Now they want to hold a meeting kuti handei tinogadzirisana kuti tione kuti munhu utomuita sei asati atitangira. And the guy is quite pachanakidza I can't wait to see. Zvinhu zvinondinakidza zvingaita especially ndikazoti vanhu vari kujongorana mupati mavo imomo zvinondiita bo because ivo vaimboenjoyawo kuopposition painetsanwa vanhu vaienjoya zvisingaite vachitobva mhanya izvozvo. Ndamboona umwe achicelebrata hanzi atokunda munhu we-independent candidate anga iripo ipapapa munhu wacho anga ari chachamisa chekuzodededede ndatoseka zvangu ndikati ime in these days chero kanzi kwati ko kana paitwa chipadotwa by election ndiano munofunga kuti achazoya achida kutira kuda kukuvhotera chero ukamunyebera kuti inini ndiri ndabva ndikwachamisa ani anokuteerera? Ndiani anoteerera? Hapasina achateerera kwamuzoita because they know kuti chamiso chakasiya politics. Saka vanototasira kuti chamiso uri kutaura nezvake ndeupi
why? Because zita rakaipa rakagadzirwa nevakasara vatori muparliament macho, saka vanhu vanoti yo tikudzose muparliament kuti unojoina vanhu ivavo utange kutiremera. Come on, avadaro ndimukuzviona vanongosiyawo zvakadaro izvozvo. Saka for now tiri kuti parliament ndema-MP eZANU-PF vamene zvavari kuitawo ikoko ndezvipi, and I understand. In the effect I don't expect vanhu veZANU-PF kuti vauye vachioposa zvinhu zvinezvitaurwa kana nemukuru wavo kana nani. To be very honest, tese kana tinyatsoziva politics vanotongosimbisa zvese zvikangonzi paitwa chakati vanongoti yes, hakuna one anosumuka achiti against that, because the moment paanongoda kusumuka achida kuti against that anobva atorwa nerecall ipapo. Saka I think apa ndangozvitaura kuti mungogara maziva the way inoshanda zvinhu parliament, unless kana iri nyaya yekuti paroda kuitwa something yoti pada kuita zvekuvhotwa kana pada kupaswa bill izvozvo zvavo zvemalawmakers ndo zvavanokwanisa kuti aiwe mutemo hauito izvozvo zvega yapo, kwete zvekuti mungatotarisira kuti vanhu vaya vangatosumuka vachida nokupikisana naMnangagwa ndivave. Hakuna zvakadaro. Pakambotaura nyaya yeimpeachment waona vanhu vakazoweka dhiri racho mushe zvikanzi hakutambisa nguva, waste of time. Because takangodaro ma-MP akawanda ndani, ende ma-MP aya varitoda kuti uyu aramba aripo. Zvakatonzi izvezvi parikunzi pari kujambira election ngarijambirwe. Ma-MP ese vanozvisapota chero we-political party ipi so far munhu isari muparliament. Why? Because what they know is pakangonzi election isedha munhu iyeka achanorwa nevanhu tuka kumberi 2 or 3 whatever meno manamba anenge aripo. Wekutanga machallenges achanorwa navo vanhu vemupati yake kwavanenge vachinoita maprimary elections aya ekuda kuchinjana kuti utomboisawo mumwe kana watadza handimuzvona. Saka panondo maprimary election ukapotswa maprimary election unobva unosangana nemunhu weopposition futi unoona kubvitswa. Pasaka vese vanobva ngoti tese zvedu hakuna resafe. Saka the best way tikatonzwa kuti pane any opportunity yekunzi pada kusvika kumwana na 2030 vanoigamuchira nemaoko yese. That's where the problem is. But as of now regadza timboona, because haakwanzwa pakunzi anytime munhu arita kudikitira zvangondinakidza. So insoona pese panototunzi paritotaurwa nyaya idzodzo ndotanga kutogunya ndonzwa tumhasu rusimba rakutanga kudzoka. So ndoti right, ngazvirambe zvakadaro, ngazviitika. So mureZimbabwe ndo nyaya dzetinadzo ma-updates ari panapa paSunday kuti mugare muchingoziva kuti nhasi vakomana vacho vari kutoenda pick up farm munhu vanogarira meeting vaite vari kuita. But without wasting much of your time ndoda kungozivisa vanhu kana uchingori muSouth Africa udo register company obva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit ungori nepassport yako chete iyoyo unayo, batai Owen weEducation Research ndo company yakazvipira kuti ichabatsira iwewe muzimba pane maproblems akaita seiwaya. Torai nhamba, torai mascreenshot, taurai naOwen weEducation Research, ndo kubasa kwake, anobatsira. Handidi kuti mangwana muzoramba muchingoti saka isusu tiri kunetsekana nekuregisterwa machinji kana kuti isi hatina mabank account, unless kana makatopusawo zvenyu. Asi kana usina kupusa ndatokutipira dhiri, usaswera uchibhadhariswa nevanhu kunzi ndoda kukubhadharisa kuti mari yako ipindire mukadhi mangu iwe une passport. Haiyo ndezvekudhara izvozvo. Vhurirwa yako uite zvinhu zvako, company register yako, masubcontracts ari ngobuda, gara wavhura yako iwo through Education Research, because Education Research is a company inokubatsira kuregistera. Handiti vanenge vane mamwe ma-questions I don't like mubvunzo nando, vanoda kubvunza zvinobatsira zvekuti ndinoda kuzodai unobvunza direct number dzeEducation Research idzo munobvunza. I don't like vanobvunza mibvunzo zina nebasa rese yekuti munhu angobvunza haatorina kana nemari yekuvhura account yacho, haatozoti account yacho inoshandiswe aiwa kwete, hapasi pekutambira, panenge pari serious. So contact him on the numbers that are showing on the screen, muitirwe mubatsirikane.